Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, CBCB wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Rokona chikombera. Hadzikupe chanzi yekuva nye. Ndaikumbirawo ka baba Makarwe vativhurirewo kubva kubhuku yaVadzungairi chitsauko 10 ndima ya 5. Vadzungairi chitsauko cha 10 ndima ya 5 inoti, Ini murume wangu haadaro, he will never cheat me. Right, mirai makadaro ka baba. Iri shoko rataurwa iri kai, iri shoko gurusa, haridi kudzokorora kana kukwenenzverwa. Ini ndinoti ane nzeve anzwa. Baba Garwe, tivhurirewo ka Tsikombi chapter 2 vhesi ya 31 kusvika pa 34. Tsikombi chitsauko 2 kubva pandima ya 31 ichinobata pa 32 inoti marriage is not achievement. Batai makadaro baba Mudare. Right. Aya mashoko aya ndiwo chaiwo anotaurwa nevane godo vasingagoneka kuyemura chakanaka. E, ndakambodarika nepane imwe Pentecostal ka ndikanzwa vachiti awana mukadzi awana chinhu chakanaka muupenyu kana ngirozi dzinopemberera. Right. Imagine ukawana dhigiri rako pano panyika vanhu vanofara, ukabudirira mubhizinesi vanhu vanofara. Pasi pano ndiri kuti ukawana mukadzi ngirozi dzinopembera kudenga uko. Imagine ndiri kukuona henyu maslay queen pasowe rino mukutsikitsira ka. Ha, baba Sibi, shoko ramataura iri ka iri ranyatsondibata-bata zvisingaite. Ndabva ndanzwa kuda kuramba mukadzi wandinaye ndoroora mumwe kana kuwedzera pane wandinaye. Ngirozi ka dzigare dzichipembera kudenga uku. Bvai mandiverengera ka Vadzikisiri chapter 38 vhesi ya 1 kusvika pa 58. Okay, rega ndivhure baba madzibaba CB. E, iyo ndima iri kutaura kuti watove chembere mvana ine vana 2 uchaonekwa nani? Batai makadaro baba, ndipo chaipo pa G-spot yenyaya yacho yese. Ndipo chaipo pane cream yacho yese. E, pandima yabva kuverengwa apa kapa ana madzimai vakambenge vari mudzimba. Musabvume kudzikisirwa. Iyo nhau yekudzikisirwa iyi kai ndiyo iri kuita kuti vamwe venyu vave vasina kugeza pano pasowe. Madzimai gezaiwoka mopfekawoka zvekuti kana Abel uya akambokutiza anodzoka achimhanya achisvikopfuurira kunobvisa pfuma. Ihameni iyoyo baba Sibhi rambai makadzvanya ipapo chaipo. Ndibatei mushe ipapo musazoti kanda timinurai mongopfekawo zvinofita handiti plus ka mutemo number one Ndakati pfeka zvinodiwa nemurume wako kana achidawo kuti upfeke zvekuti varume vese vanokuona vakuchive mongoita yanga muchiita kase mazuva ese asi kune avo vari kunzwa nekudzikisirwa ndakuisai pafree mode mopfekera svoto asi kwete kuzouya kanazvo pano pasowe. Ndasunungurwa tendai Ishe. Ah, Nhai madzimai Febi, sandizvo here zvatakaramba kare kare izvi zvemusi wamvura musi wamvura? Vanhu vangasaguta nemvura here? Sadza harizopindeka mudumbu munenge mazara mvura. Nguva yemavhesi ichakwana madzimai, asi zvamanje manje ka siyai tirove shoko seshoko. E, tichida ka kuvharisa mharidzo baba tivhurirei ka kuna vafuriri chapter 6 vhesi ya 3 kusvika pa 8. E, vafuriri chitsauko 6 ndima ya 3 kusvika pa 8 iri kuti iyo marriage hachisi chinhu asahwira asi iye ari pamurume. Right apa pakajeka ana baba nana amai usazotendera kamunhu kukuudza kuti siya murume iye ari pamurume itomubvunza kuti ndipowo ka matricks auri kushandisa kugara mumarriage Haungabvume kunzi siya doro kane munhu anodhakwa kukudarika. Shamwari yakanaka inokukurudzira zvainoita. Handiti munge muri musame level ka? Saka ndichipendera regai nditi ukaona anokuti siya murume iye ari pamurume ndo masigns emafake friends akaimbwa naFreeman. Saka e, ngatichidai so vanoda kushandirwa kamutemo munouziva dhola mberi munhu kumashure. Eh baba, saka mati tobatsirana neika? Nyaya yenyu yakamira sei? Eh baba Sibika, ndauyawo nechichemo changu inini, zvinhu zvangu ka hazvisi kana kutombondifambira zvakanaka. Munongoziva wani kuti ndiri munhu wehaseling. Aiwa baba, kana muchitaura nemweya shandisai mutauro wamai tikunzwei zvakanaka. Ndine urombo ka baba Sibi, pandati haseling ka ndikureva kuti kungwavhangwavha kwangu hakusi kunyatsofamba zvakanaka. Pane munhu akabata-bata chete muupenyu hwangu. Muchireva kuti muri kuroyiwa here baba? Shuwa baba Sibi, kutoroyiwa chaiko chaiko ndokwandiri kutoitwa mbinjiri chaidzo chaidzo. Ndo straight juju iyoyo. Janmet tachisearch by the region. Zvakanaka mambo. Ngaapinde hake mukomana, eh, ngaapinde. Rabi, ngaapinde hake mukomana. Ndatenda baba, ngaapinde. Eh, Isaiah, zviriko, ndatenda mambo. Eh, baba, ngirozi iri kuti hapana ari kukuroyai, imi mingoshandai nebhajeti yelevho renyu, mogerwa zuda, morega kutamba nemari muchida kutifadza, motiza betting, uyezve chakakoshesesa, morega unhu hwekupedzera data pahondo dzemacelebrity. Ndatenda. Ndinotenda mambo wangu ka, ndichazama kuita sekudaro. Eh, murandakadzi, hadziiko nhasi, madzoka futi nenhau yei? Baba ndauyawo. Ndiri kumboedza kumbotenderera mumba yekuvata ndichiti zvimwe pamwe murume wangu achambondionawo. Asi anobva atoita bhizi nefoni yake. Ndiri kukumbirawo munamato wokugeza baba zvimwe ndingaonekwawo. Okay, okay. Aiwa, ndaibata. Eh, madzimai, sorry ndichaita sekuti ndakutaurisa ka, asi mondiregererawo. Eh, madzimai, dzidzewo ka kutenga mapende ane malesi, kwete kutenderera mubedroom nezibhurugwa kunge Triple H ari kutsvaga sandu. Ndatenda. Chikombera kunze kwapisa zvisingaite. The weather is too temperature gaya kuti tikazopinda October. Hahaha, chirungu here ana Garwe, munozochidawo zvisirizvo. Ah, shamwari ka, izvi ka ndizvo zvisingatombosekanwi. Chirungu chakauya nengarava ichi, chimwe chikarasikira mumvura, chatova chirungurira. Ini panapa handisi kutombogara kastereki guys, ndatombobaya kwamudhara wangu uko. Hanzi kune meeting ka. Asi mukutotorongera ka function ka? Ha, hapana kana function apa wangu. Ndini ka ndiri kutonotongeswa izvozvi izvi hanzi hauna kusumukira tezvara vablazi vangu muzubuko. Unongoaziya ka mafirst born, nyaya dzavo ka dzekuzviita mavice parents zvinofizura mhani. Uri kuona chii wangu? Nyaya yachona ka itori tricky. Kurewo ka wakadii kungovasumukira zvakapera. Ah, aizve. Dai akangomira chete ka, aitoipara mhosva hurusa. Zvekumira pana tezvara uone nhova yawo, haasi masmall issue kaya. Aa, saka ita hako kwaunopinda muhot soup machona. Inyaya kai haitombobudike so simply. Ah, chimirei munzwe ka boys. Ndakazoigarwawo ka family meeting iyi mushure mekunge ndasangana namudhara kugirlfriend rangu wanike tadhumaniswa. Saka takawirirana kuti hapana chaitika panyaya iyi. Saka nyaya yakazongotanga ka tasvika kuDN manje pasadza kapaya. Mudhara akapuwa chidya ndikati ndiri kuchida. Ndikabva ndamuchinjira nebapiro. Ah, ndakatozogarwa kadare nana sekuru nana moms hanzi haucharemekedza baba wavo kuzviita wakura. Haha, zvidiki izvo baba Sibi zvamuri kutaura. Ndakapara imwe mhosva soka, mapurisa akauya achinditsvaga padheni ndakabva ndabuda nepahwindo ndichirova bara. Vakasaraka vachisunga mudhara wangu vakati iwe mudhara tozokusiya kana mukomana adzoka. Ndakatozodzoka ka after 3 days ndikagariswa pasi nefamily yese plus community yakanga iripo futi. Okay, okay, akomana, rega ndikutorere mic ndidzime hangu maspeaker boss. Ey, mungazonyanya kutadzira Mwari. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sibi nejiwoye, sibi sibi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sibi nejiwoye, sibi sibi wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Kroko na chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sibi sibi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Sibi nejiwoye, sibi sibi wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai geturuti. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Kroko na chikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sibi sibi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Sibi nejiwoye, sibi sibi wewe. Ndimi dzako padzinjarira ngadzive dzekwamwari madzibaba. Yeah, yeah. Na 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 na. Yeah. Sibi ne Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.